Guys, ndapinda mawana. Awa ndo anonzi mawana. Hapana vari padhuze repabhechi nafapo kana kwamutare. Tandaendesa esinita chivenge kunyanyadzi kuya kwatata kati tichaenda. So motikari yabva yaita breakdown. Motikari yabva yaita breakdown ndiri kunoko. So I mean the mid of nowhere pakati pesango. Ndabva kubechnaf. Tichangobva kubechnaf. So ndokwandiriwo kuno. So hapana here vari mamutare? Hapana anokwanisa kutibatsira here? Kozi motikari kuratidza kuti yaita problem gearbox haichapule. Motikari yedu yatinoshandisa haichapule pagearbox. So hapana here anokwanisa ku hapana here anokwanisa kutibatsira bosi. We are like stuck. Tomborina kana plan. Apa pa time dzafamba. Une time dziri kutidzo 5 minutes to 5. This is 5 minutes to 5. Tanga tichiita basa renyu. So ndo zvatiwirawo midziyo inofa, but unfortunately tanga tisina mari yatinayo kuti tidi tikwanise kudzokera. Mari yese yatatinayo tichitemba kuti motikari yedu takaisevisa zvakanaka, motikari yedu inofamba zvakanaka. So you are stuck. Can someone help us? Wherever you are, you can call panhamba dziri panapa ndiri anokwanisa kutibatsira. Maybe unokwanisa kutibatsira uri mamutare. Motikari yedu yangotadza kupula, haisi kupula gearbox. This is Uncle Saint. Much love.